Thank you so much to be with us tonight. Genesis 21. Genesis 21 from verse 12. But God said to Abraham, do not let it be displeasing in your sight because of the boy or because of your bondwoman. Whatever Sarah is said to you, listen to her voice. For in Isaac your seed shall be called. Yet I will also make a nation of the son of the bondwoman, because he is your seed. So Abraham rose up in the morning and took bread and a skin of water, putting it on her shoulder. He gave it and to the boy and Hagar and sent them away. Then she departed and wandered in the wilderness of Beersheba. And the water in the skin was gone or used up, and she placed the boy under one of the bush. Then she went and sat down across from him a distance about a horseshot, for she said to herself, let me not see the death of the boy. So she sat opposite him and lifted her voice and wept. And God heard the voice of the boy. Then the angel of God called to Hagar out of heaven and said to her, what aileth you, Hagar? Fear not, for God has heard the voice of the boy. Where is he? Arise, lift up the boy and hold him with your hand, for I will make him a great nation. Then God opened her eyes, and she saw a well of water. And she went and filled the skin with water and gave the boy a drink. So God was with the boy. He grew and dwelt in the wilderness and became an archer. He dwelt in the wilderness of Paran, and his mother took a wife for him from the land of Egypt. Baba, tunakutenda imani rano, nikuda kushukureni, tawarai kuupenyu wenu.
ritidzidzise, rititsuwe, ritisimbise, ritigonese muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Ndofunga pane kutaura patakajaira patinoziva kuti Mwari waAbhurahama, waIsaka, waJakobho, which is true. But panodauya neshoko raringape title rekuti the God of Ishmael. Rinotaura pamusoro paMwari waIshmael. Nokuti padabereka pati Mwari vachitaura naAbhurahama, I will also make you into a nation. I will also, kureva kuti iye ndichatomuitawo rudzi rwakakura. So Mwari ndiMwari waAbhurahama, waIsaka, waJakobho, but he is also the God of Ishmael. So mukomana anonzi Ishmael, mukomana akaberekwa pabarika mai vake variwo mainini, ende pamba pakaita mutauro wakanetsana. So padataka kubereka Abrahama atora mvura nechingwa ndobva apa kuna Haga, Mesi naIshmael ndobva vadzingwa pamba vakaenda kunogara mugwenga mudesert place mainzi Beersheba. Zvichiita sekunge vanhu ava pavadzingwa pamba upenyu hwavo hwaparara, gamba Mwari aine special plan, aine great promise muupenyu hwemukomana anonzi Ishmael. Pane nguva dzatinogona kudemba kuti ndabvirei pandanga ndiripo zvaitikei sezvazvaita izvi, tisingazive the plan of God ichafamba newe kuenda kugwenga rauri kuenda. Mwari wedu ndiMwari anopa kubudirira munzvimbo inorimika, ndiMwari anopa kubudirira nyangwe nemugwenga. He is the God of the mountains, is also the God of the valley. Hapana environment nzvimbo Mwari akati apa pawaenda hapanyatsoita kuti kukomborere pakaoma. ndiMwari wamasimba ose. So pano ndine mukomana arudzingwa pamba, iye namai vake. Nyaya yaAbhurahama inonyonakidza nokuti mwana wake ropa rake rari kubvawo pamba, but Mwari vane special plan. Ndobva tai vanhu ngavaende zvavo. Abrahama ndobva atora chingwa, ndobva atora nebhodhoro remvura kwakuvapa. Chandinoziva ini, Abraham was rich in silver and cattle. But pano parudzingwa vanhu pamba, handisi kuona any form of wealth, chinhu chinokosha chavangapiwe. Vapiwa zvinhu zviri temporal zvinopera, naye vakapiwa mombe, kana vakapiwa zvimwe zvipfuyo zvainobereka zvichingowanda zvichienda zvakadaro. But Abraham nekufuma kwese akadecida kuvapa bhodhoro reskin of water and also a piece of bread. Ndokubva vadzimba pamba, vari kubva pamba pembinga pembeni, but havasi kubva vane chinhu, vari kubva nebhodhoro remvura nechingwa. Ndokuti ukazvitarisa kana iye Ishmael kana Haga achizvitarisa anesoro kuti ndokurambwa chero chero. Kuti pamba pandabva pane wealth, pane upfumi, but handina kana wani chakapiwa. Ndiri kutongodzingwa ndakatakura bhodhoro remvura nechingwa nemukomana wandinaye. So vakaenda nokundosvikawa mugwenga mudesert place named Beersheba. Mukomana uyo akatakurwa anonzi Ishmael ane special promises naMwari, I will also make you into a nation. But nzvimbo yaari kuenda inzvimbo yakaoma isina kana upenyu, desert place. So mai vake zvanzi vaona kuti mvura yapera, chingwa chapera, hapasisina tarisiro. Vakatora mukomana vakamisa pasi pegwenzi. Ivo ndokunogarawo at a distance. Chavamisira kure mwana ndechekuti hanzi handidi kuona mwana wangu achifa, handidi kuwitnesa mufurwa wemwana, saka bheta afe hake ari pasi pegwenzi. Munhu wavaisa pasi pegwenzi vachiti bheta afe hake risiri kuona, ane promise yanzi naMwari, I will also make you into a nation. So there are times yekuti unogona kuberekwa kumusana nemunhu asiri kuziva the promise of God upon your life. Anonokuisa muarea dzaanofungidzwa kuti wafa. Promise yaMwari yekuti I will also make you into a nation. Hazvina basa kuti vari mugwenga, hazvina basa kuti mvura yapera, chingwa chapera. Shoko raMwari nderezvokwadi. So there are times yekuti promise yaMwari unoona sekuti haichaitika muupenyu hwako nekuda kwokuti ikonomi zvayaita rinenge gwenga, vanenge vaita zvinhu hapasisina hope. But chinhu chandingakutaure manharaunda chaunofanirwa kutrasta above everything is the word of God. Shoko raMwari harigoni kukundwa nemasituation, asi kuti rinokupa kukunda musituation. So vanhu vari mugwenga, but mukomana ane special promise. Special promise, the prophetic word, rekunzi I will make you into a nation, haritadzise mvura nechingwa kupera. But chikuitika ndechekuti havachararama ndizvo izvi zvapera. Shoko raMwari rine simba zvekudaro kuti nyangwe zvinouya zvikurwisa nekukunetsa zvikavapo, asi zvaakataura zvinongozvadzikiswa zvakadaro. So mvura nechingwa zvakapera.
dai vakapererwa nemvura vari munzvimbo yakati nakei vaigona kunotsvagawo mvura, but vari mudhezeti. Mudhezeti chinyanyonetsa imvura. Mvura yapera, chingwa chapera, ndokubva zvingaito ndione mwana wangu achifa, rega ndimuise pasi pegwenzi. Ndokubva andogara bedhedhise. Bhaibheri ndokubva rati akatanga kuchema. Wekuchemera waari kuona hapana. Kungochemawo kungoti ndokuoma pazvakosa. Pane time yekuti zvinhu zvinooma zvekuti newe kuchemera unogona kumushaya nokuti wauda kuchemera ari kutichemawo. Yaine time yekuti unyatsoona kuti wekuchemera nezvezviso hapana. Tese tinenge tangofananidzwa nemaniro akaitwa upenyu. So ari kuchema at a distance. Bhaibheri ndokubva rati Mwari ndokubva vataura a audible voice kuna Haga kuti Haga regera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Ndaingoti asiri kutadza kuverenga kana. Because kana denga richiti tanzwa kuchema kwemwana, ndikakombera vari 2 amai nemwana, angacheme zviri lauda zvine volume yake pamusoro ndiani? Ndaamai. Ende mwana uyu arigwa pasi pegwenzi zvokuti denga harikutombomuona. But Bhaibheri ndobva rati muizwi rikati Haga chiregedza kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Sei mfana asina volume asiri lauda ari kuattracta answer, ari kukonzera kuti Mwari vanzwe. Ukazvitarisa nyaya iyi haisi voice kana kuti yekuva lauda. Voice inonzwikana Mwari harisi voice raunoshandisa. The voice inonzwika is the blood that speaks better things. Why? Nokuti Ishmael iropa raAbrahama. Mwari ane sungano naAbrahama. Mwari ane promise na Ishmael now also make it international. Saka even akaita sekunge ari pasi pegwenzi but denga inomunzwa nokuti ane the promise of God. Reganza kune munhu anizive vanhu vangaedzi kukutsikira vakakuvanza vakakudii, but kudenga kuna Mwari anokunzwa. Mwari vari kuchitanzwa kuchema kwemwana. Saka pakazonetsa ndepekuti kana vanzwa kuchema kwemwana sei vakudhila naamai vavasina kunzwa. Vanzwa kuchema kwemwana but vari kuadresa asina kunzwiwa. Anzwiwa mwana but Mwari vakuti takutaura nemukuru. I want to teach the church something according to the kingdom. Learn to respect elders in the things of the kingdom. Bona kuremekedza vakakura vanhu vakakudzwaona Mwari pachena. Munoziva kuona munzi Samuel paakaberekwa akadediketwa kuchechi aitorara pasaidhi peareka yaJehovha. Mwari pavakatanga kudana Samuel aimhanya kuna Bishop Eli achinoti kwamukuru muri kundidana yonzi kweti odzokera 3 times ndoba akazonzi nakaeni ukadanwa this time unopindira kuti chitaura itenzi muranda wenyu akateera kuti Mwari ari kudana. Zvoreva kuti aidanwa ndiSamuel but anoziva kuti ari kudana ndiani? Ndieni. Eli nyangwe asiri akutaurwa naye naMwari but anoziva kutaura kwaMwari. Samuel ndiye ari kushedzwa achitaurwa naye but haazive voice raMwari. Saka chakaita kuti Samuel agone kuzokutaura naMwari akaenda under mentorship nokuti akaudzwa kuti ari kutaura newe ndiye Mwari wacho. Kureva kuti uyu ari kutaurwa naye but haazive ari kutaura naye. Yet asiri kutaurwa naye ari muofisi anoziva kutaura kwaMwari by experience. So the youth must learn to appreciate elders. Nhamo yataita ndeyekuti ukanzwa Mwari achitaura newe unoiginwa vanhu. Gamba kune vanhu vokuti kana Mwari ataura newe ndonotokuudza nekukudzidzisa kutaura kwaMwari wacho. Pano tinaamai vasina kubvira vanzwiwa kuchema kwavo. But sei Mwari ada kuadresa amai ari kuziva kuti solution yandoda kucreata pano inodimanda maturity kukura. Why? Nokuti vada kuvhurwa meso kuti aone tsime. Mukomana unyange Mwari vamunzwa haagone kuopareta netsime kudiki angafe netsime. Ndokuti vana vadiki kana nawo kushanda muchimati vatambe netsime nai iyo tsime ine mvura uri upenyu. But noziva kuti nyangwe tsime mvura uri upenyu vana vedu vanogona kunusa upenyu neupenyu. Mvura upenyu. But mwana akangotambira kutsime anouraiwa neupenyu.
chinhu chakanaka patinodhimanda kukura. Saka uchiona kuti chinonzi management ability chinokosha kusvika palevel yekuti Genesis chapter 2 verse 5 zvanzi panyika Mwari havana kutendera miti kukura nekuda kwekuti there was no man to till the ground. Kuti nokuti papasina munhu unochengetedza garden, Mwari havana kutendera kuti pave nezvinomera mugarden. Chikonzero chekudai, kana purpose iye kuti pave negarden, pakashayikwa gardener, the garden will turn into the jungle. Ndiri kuti kudii, chakanaka chaunoda usati wane pfungwa dzakanaka dzekuchitisa kugara nacho chiri dangerous. Kumakuwa uko hakuna kuenda vanhu vakafa nenzara, kune vanga vafambirwa neupenyu zvakanaka vakatorwa nerufu nekuti pane zvazvichitika musha. Havasi vese vari kudhivhosa nekuti upenyu hwakaoma, vamwe vari kudhivhosa nekuti mari yaakutambirwa yati wandei, anopedzisa akuchidza property nemunhu. Zvese masofa TV opedzera nemunhu. Vanazvakaudza isi klasi yangu. Yeti vabva vese munhamo but zvafamba zvokuti mumwe akufambiswa. A mindset yekutadza kucontrola the management ability imwe key inorespektwa nedenga. Kana Mwari vanzwa kuchema kwemwana vadi kutaura naye mwana wacho wavanzwa. Vanotaura nemunhu mukuru aripo ende anovhurwa meso neHaga kwete Ishmael. Sei Mwari makunza blessing nekuvhura meso kuna Haga kuti aone tsinhu? Inyaya yekuti Mwari vari kushanda nezera kuti zera rake ndorogona kubatsira chandamu. Ndokupa picha yedu yakaitika kuAfrica kuno. Ndokuti mina matu mizhinji kuAfrica ndeyekupinda basa kwete kuita basa. Anosizi. Hazvinetse kuti ndinodzidzise kuti munamato wabva kuAfrica. Iye kuti nechida kutopindawo kwete kuita kutopinda pari kutoitwa kudhara. Mindset yekuita zvinhu hatina, tine mindset yekujoina zviri kuitwa. So Ishmael Mwari vamunzwa kuchema kwake, but vaakushanda naHaga. Saka ini ndikachema kuti Mwari ndoda kupinda basa, Mwari vanongoshedza uno muchaino wowe kuti apa pane gold ndakuita mai chipinda ya. Kuti chikuita kuti vauye kuno tisu takanzwiwa. Tisu takati Mwari tirangarirei. Mwari ndokubva vaunza munhu watinoti investor. Ndokubvasha investor wese anouya auye nezvinhu. Zvinhu zviri kuno. Anoenda brain dzake oti zviri apa. Chishanda. Ishmael chakonzera kuti denga riburuke ndiwe, but denga haritaure newe nekuti zera rako ukangotenderwa kuenda patsime wafa. Ijeje kutodzwa nedenga kuti type iyi ikaita own things nokuti izvezvi anopenga nepaid kwete profit. Azvitadza kurara kumba neyaatambira imaginary yemunhu zvemaini yacho. So Mwari vanzwa kuchema kwemwana, but havadhire nemwana vanouya kune munhu ati kurei anogona kuhendla blessing inoda kuendeswa nedenga. Nyangwe mwana wako ukamuda sei, zvino Mwari mudiki, you are limited kumitira zvimwe zvinhu kwete nelevel of love yako nelevel yezera rake. Mwana wako nyangwe uchimuda zvakadii, une zvimwe zvinhu zvausingamuitire nyangwe uchizvikwanisa, unolimitwa nezera rake. Haugoni kumutengera mota mwana wograde 3. Even uchikwanisa kutotenga ukatozviita zvenharo ukaitenga uti kuti ndeyake, hurumende ndiyo inomuratidza kudhiraivha chinhu chake. One day I saw this picture, chinoratidza kuti street nandiri mumbasara ndekamwana vedu varikomana anonzi Divine. Saka drinks kana ari fridge mbombo iye aiti kuti munhu yese anoda kudrinka anotora achimwa. Saka Divine wakavhura door refridge ndokubva atora drink kuti avhure akwanise. Patinovhura nako isi hatina opera, tinovhura nepadoo. Saka iye padoo haasvikire. Saka akangoda kunwa drink nyangwe riri rake, anofanira kupota achiuya kune munhu akareba kuti ndivhurirewo drink rangu.
kurati akashaiwa that level yerespect yekuti nyangwe ndiri nedrink but kune vamwe varefu vanogona kuti ndimwe vanofanirwa kuremekedza. So there are things in life zvekuti nyangwe zviri zvako Mwari anoda kuti uve nehumility kuti ugone kuwana the blessing nekuda kwevanhu vanogona kuremekedzawo. Kune vakareba kukudarika, kune vanogona kukudarika in everything chaunoita muupenyu, kuna ari pamberi. And don't be jealous. Have a teachable spirit. Mweya wokugona kudzidza kubva kune vamwe. Ishmael ndovanzwa nedenga, but mai vako ndo vari kutaurwa navo. Chinicho chinoda kuti ndinobatanidze chechi pakudai. So the youth ndoinoita kuti denga ribise zvimwe zvinhu pachechi. But youth haigoni kuita zvinhu izvi kana isina relationship nemaneudas. Nokuti denga kana rakunza blessing yacho pane pazviri kusvikira youth iyoyo kuchema. Saka vari vaviri vanofanirwa kuwirirana. Nekuda kwekuti uyu akazviti ndini zvinosvikira kuno, uyu anobvamira kuchema kwacho. Denga harichanzwa. Uyu akachemawo kuno kuzvozvita. Kuda kuti vari vaviri, unity in the body of Christ is one of the keys. You need to blessing flowing in ministry. Kuva neumwe kuwirirana kune umwari kunokurutsa nyasha zhinji pazvinhu zvatiri tichiita. Ungangodaro kune zvaunogona, asi in the body of Christ now zvinogone kuone vamwe zvinokomplimenta zvaunoita kuti basa raMwari rifambe. Haga naIshmael vari vaviri vari kuplaya role. Uyu akuchema, Mwari wanzwa, but kana vanzwa uyu anovhurwa meso woona tsime uchigona kupa uyu mvura. Mvura ndeyenyu mese haisi yaIshmael, nokuti uyu aplaya role. Mwari vamuvhura meso kureva kuti kana Bhaibheri chiti and the Lord opened her eyes and she saw a well of water. Zvoreva kuti aichema nenyota ari patsime. Ukaerenga zvakanaka Bhaibheri harina kuti Mwari vakachera tsime kana kuti vakavhura tsime, rati vakamuvhura meso akaona tsime. Kurati aichema nenyota ari patsime, but nekuda kwekuti aishaya the opening of the spirit. Unoziva here kuti ungabuda uri pa-right place but usina the right revelation in that place. Kunoitwa zveplatinum kungezo, pasati pakuitwa platinum kanga ari maruzeva. Variri vaigara ipapo vaine mapambaira dzavo. Muplatinum imomo vaita zvepambaira vachichera mbeva. Muplatinum imomo kusvika paziva kumwani muono kunyaza kuti uri kutambisa land. Because there are times yekuti ukameka revelation unoita zvepambaira uri muplatinum. Kusvika paziva munhu anozobudza kuti wakagarira imari yese. So Haga aichema nenyota ari patsime. Chaileka paari hakusi kushaikwa kwemvura, kushaikwa kwemeso anoona solution. Kazhinji vanhu vanenge vatori close to the solution, asi nekuda kwekuti havana a spiritual insight yekuona. Unotozoona wabva ipapo wakunekuti zvimwe zvinhu zvakanaka ukava too close unogona kusazviona, wozozviona wa at a distance. Kune zvinhu zvaunogona kutora for granted nokuti unazvo ugere pedyo nazvo. Zvakazviona kazhinji munhu akati ndinoenda siya basa racho kumusha kumamai wanozokubatira but kambani kwako nekantini kwako kunaka. Uzavari makonozoona kuti hata kupisa musha vabereki vangu variko wakuba kwenu wakupakurirwawo waingopakura wega unozoka sukuri shoma. There are times zekuti so when you are close to something good, wakuri nobody is Papa Rice. Taile sana yetu bana hizo pakula ndiri. Ishmael na bali mkwenda Mwari vakavhura meso Haga kureva kuti Mwari chavakagona ndechekuti kana mvura yaAbhurahamu yapera yemubhodhoro, ini ndakasiyana nemunhu andikupei bhodhoro remvura. I give you the source of water.
bhodhoro remvura, but mugwenga Mwari akavapa tsime remvura. Zvinobva kuvanhu zvidiki kana zvinobva kuna Mwari kana uchitenda kuna Mwari. Chavakapiwa kuAbhurahama ibhodhoro remvura, but vaakuchema nenyota. Mwari akamuratidza tsime remvura. Bhodhoro haisi sosi, tsime ndo sosi. Mwari ngaakupe zvakakura kudarika zvinobva kuvanhu. Mwari ngaakuwane nyasha zhinji kudarika zvaungatori nekupiwa nevanhu. But wanotangira kuti tionesana. Kana akaratidzwa tsime remvura, zvareva kuti anofanirwa kunge achichera mvura mutsime machino. Chaachashandisa chii? Ibhodhoro raakabva rano kuna Abhurahama. So Abhurahama haana hafu stake. Nokuti paakakupa bhodhoro akakupa chekunocheresa mberi. There are times yekuti zvinoitika panoisana kuti pastor wedu so shoma zvaanokuita so haite zvakakura. Gamba Mwari vaitoziva kuti pabhodhoro ipapa pane tsime ratoona kumberi watopiwa chekushandisa. Moses was not a good speaker, but God used him. Nekuda kwokuti paRed Sea hapana grammar. Panoda kugara nemusvingo anodai panocross. Hapana chirungu chakawanda kunodivhaida unocross, ukawanza chirungu unonyura. So Mwari unodana munhu ane chimayo chinobatsira vanhu vanotenda. Vanhu vanogona kusaona kukosha kwaMozisi kana vasati vasvika paRed Sea. Pane vachikutaura zvekuti ukakama pane vatingoenda paRed Sea ndomo zvakachigara pazoudzwa zvashoma. Learn to appreciate. Vamwe vanhu vakainzwa naMwari nechikonzero. Mwari haite mistake. Unogona kusazviona nhasi kuti munhu waMwari akazodzwa, but pane panoda kuyambuka, panoda type izodzo raakatakura. Abhurahama akarapa bhodhoro remvura. Vamugwenga Mwari paakamuratidza tsime, Haga anochera nebhodhoro iroro. Kureva kuti unenge uchipopota woziva kana mvura yapera muzvigubhu unogona kutirasa. Tingotipa zvigubhu zvinoti warasa chekushandisa nekuda kwehasha dzako. Mugwenga munonetsa mvura, asi Mwari vakamuvhura meso akaona tsime remvura. Shoko rikati chienda unotora mwana, go and pick him. Mutore agone kunwa mvura, abenefite mvura iri mugwenga. Nekuda kwekuti Mwari kana wakaisa promise kuti I will also make you into a nation. He is ready to perform a miracle to sustain the boy. Namo yanga iripo ndeyekuti Mwari kana vaisa a promise, iye mfano wacho ari mudiki, promise iri yake iye haana kuinzwawo. Iye kusanzwawo shoko raMwari pamusoro peupenyu hwako, unogona kungoiswa pasi pegwenzi woparara uripo. Mai vakavabereka kumusana havana kuinzwa nokuti Mwari vakataura naAbhurahama kuti don't worry, I will make you into a nation. Aberekwa kumusana naamai vasina information yekuti mwana achazovei mangwana. Kwarida kuberekwa nemusana usinei nefuture yako. Come on. Mukomana kuti Mephibosheth haana kuberekwa achirema, asi Bhaibheri rinoti pakauya nyuzi dzekuti kune hondo yanetsa, mukadzi aimuchengeta paakabereka kumusana akamudonhedza achimhanya ndokubva aremara. Yaunozonzwa yakunza ari kunodhibha bhati akaremara, haana kuberekwa akadaro. Inyaya yekuberekwa netaipi isiriyo. Ende haana kuremadzwa muhondo. Nyuzi dzakauya kuti kune hondo, vanhu vaitiza nyuzi. Ngwada kuti uremadzwa nenyuzi neinformation. Kuenda newspaper so. Kana kuna matauchana unonzwa umesi kupera pawo. Yes, takati vanhu vanoda kudzidziswa kuverenga newspaper. Usatanga kuverenga headline. Rine date. Ndezvemusiwo. Zviri subject to change any day. Long back kune munhu akaita business. Kuma 2008. Kunzi but nyika macho kuna unit vanochawirirana because mapolisi zacho kuda pachena. Achita kuwirirana. Takazoona vakusaina unit ya government vabatana. That's why vanoti menza. Vanotanga vachiramba vachibatana kudai.
Newspaper ndozvari kune date kuratidza zvinhu. Bible harina date ka? Vese yekudara ndoya nhasi ndoye mangwana. Newspaper ine date. Isakupe pressure. News dzinorema vanhu. Nhau dzawakanzwa hadzisi dzezvokwadi. Dziri temporal, dziri subject to change. Chisikashanduke ishoko yaMwari. Haga naIshmael varejectwa vadzingwa pamba. Nokuda vainogwenda vaiti asi Mwari nemati vanonyanya chadzokera kwaAbhurahama munomugwenga tinopara. Yet Mwari ane good plan muupenyu hwavo if vari kudesert place. Unyanzvi hwaMwari hunooneka muenvironment inonzi haiti. Situation inonzi haichaita papana chinobuda apa ndopane unyanzvi nekugona kwamwari wacho. Ishmael kunga kuwadzingwa yes, asi mublessing uchirimo, mukuropafadzwa uchirimo. Mwari vati I will also make you into a nation. Mugwenda imomo akatakura promise inotyisa. Gwenda harisi kuzochinja zvataura Mwari pamusoro paIshmael. Ikonomi yeZimbabwe haichinje pfungwa yaMwari pamusoro peupenyu hwako. Mamiriro azvaita izvi ndaifunga kuti pamwe zvinoita mushi. Mamiriro azvaita haanani akati mamiriro awakaita. No, the blessing yaMwari haikuizwa. It's good kana munhu achiti God speaks a way in the right way, in the right season. It's another level in God. But there is another level again. He speaks a way to create a season. Pane pekuti season haisi, but Mwari vakataura shoko inobva yava season yacho. Genesis 26. Mwari vanoti kuna Isaac ari munzvimbo yeGera kune drought, akamuti dyara. Bible ndokubva rati akadyara mudrought ndokubva akohwa 140. Ari kukohwa sei muri mudrought? Shoko raMwari raakateerera rakacreata season muupenyu hwake. Rejected boy Ishmael. As Mwari vari kuti I will also make him into a nation. Ndokuti vakabereka kumusana namai vake Haga achibva papa Sara akasara achiseka chiwamawo. Zvadzingwa kuna vakazvinoenda. Zvapera kuna vanosvika. But iwo Mwari vachipiri kuna Abraham I will also make him into a nation. Nhamo ndeyekuti unoda kuvavarira nekuchembera panzvimbo pasina blessing yako. Why? Nokuti maonero ako aifunga blessing yako iri muna mumba maAbhurahama. Mwari ane a special promise newe. Munoziva kuti rudzi runonzi vaIshmaelites ndorudzi rwakatenga Joseph paangaiswa mugomba vakaenda naye kuEgypt. Kuna kuti Mwari achinoona vanhu vachibva pamba aitoziva kuti ndine plani nawo concerning future yevana vachaberekwa rudzi rwukusara kari pamba. Usambofa wakataura mashoko anorwadza kumunhu ari kudzingwa pamba penyu. Nekuda kwekuti kwaari kuenda kunogona kunokonekta zvichasara zvichiitwa kumba kwenyu. Remba una kunenzwa. Mukomana unonzi Joseph handiti wakaenda kuEgypt. Akaenda sei? Vakoma vakamukanda mugomba. Ndokubva vaona vaIshmaeri vachipfuura nemakaravha avo. Ndokubva vati hatingaregere munhu ari mugomba ngatimutengesei. So the Ishmaelites were a vehicle kudestiny yekuuye kwaAbhurahama. Wona kune usaite vanhu rafu nokuti munhu anogona kunge akavakonekta nedestiny yevana vako. Rudzi rwaIshmaeri ndorwakaendesa Joseph kuEgypt kuti vanhu vazorarama vanga vateera Joseph arikugara kuEgypt. But Joseph ari kubva kumba kwaJacob. Jacob ari mwana waIsaac. But vaIshmaeri verudzi rwakwaIshmaeri ndo vakadzingwa pamba patime yaIsaac. Ndipedza kuti ndi munhu adadirwe zvisakasiwa vanhu pasi. Ramangwana rako ringangodaro riri nekuti ivo ndo vachakuendesa. Joseph kurota akapota that's true, but akasina mari transport. What Egypt kwaida kutomboendwa nezvinoendesa. Iye chake kurota transport rudzi rwaIshmaeri. So some people are a vehicle to your destiny. Learn to treat people with the love of God. Munhu wakuona nhasi chimita reject ndiyo vaIshmaeri vada kukuendesa kuchiroto cheupenyu hwako. Munhu akazisiya miti dzake dzaari kuita kuti ava vakaenda kugenga vachazokonekta naJoseph vakumberi.
But andizoti Sara akafunga sei paidzikwa vanhu apapa. Ndofunga akangoseka kati zvaenda vaitinetsa pano. Gamba zvaenda izvi zvichatoda kudzoka nerweseri kuti zviendesewo rudzi zvichatevera vazukuru venyu kuti vaigere kufa nenzara. Izvi zvichauraya vamwana nenzara irafu yavakaita vamwe vanhu vaifanira kunge vachivabatsira kusvika kudestiny. Jesu ari munhu akanamatira katunhu. Jesu wamasimba ose akanamatira munhu katunhu. Paguva raLazarus vanoti Lazarus come out. But kune munhu mudhara akanamatirwa katunhu. Vanhu vakauya nehama yavo iningofuna Jesu. Ndokubva abatwa meso akanamatirwa. Akatanga kuona Jesu ndokubva abvunza kuti ukuonei. Zvikanzi vanhu kunge miti. Kurati murume ane maproblems too. Kusaona uye maonero. But maonero haadiscovery kana munhu asati akuona. Unombodza zvinorei? Munhu iyeye akanzi anoona vanhu kunge miti, akanzi ino nototsvagirawo huni, anotema waataura naye mumwe mutiwo. Urati ukashava maonero ane umwari, unotema vanhu vanofanira kunge vachikubatsira. Aiva nemaproblems too, kusaona. Imwe problem yechitu inozooneka kana akuona kuti aone mushe. Izvezvi tine vanhu vana problems too. Kushayiwa mari nekudada. Saka kudada kunozooneka kana mari yakuwanika. Zvinotooneka kuti unovhaira but zvokuvhaisa sati zvava. Iwe hausatononzwa munhu anotaura kuti zvangu zvikafamba munhu aneka mudumbu. Asati zvafamba but anofanira kuomesa kudada kwacho. Saka denga manje harijaiti. Because ndinotoita meeting kuti vanhu vasaite mudumbu. Pasa bata izvi zvemunhu. Vanhu vanofara. Why? Because we are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa kuti tiri tinopafadzwa muupenyu hwevanhu. Ishmael vadzingwa pamba asi havana kudzingwa mupfungwa yaMwari. Munhu angambodaro akadzingwa paakadzingwa, usamutarisire pasi. Pane mukomborerwa ariko. Varume vakakanda Jona mumvura. Ndokuvakanda kwavakazorwa kuti kune mudhara arikuparidza kuNinevhe vaifika tomwe munhu. Because pavakamukanda havana kuziva zvakazoitika pasi. Kune hove yakamutakura yakamuendesa. Munogona kudzinga munhu mubhotireni woenda neimwe fish. Kuita kwaMwari kunoshamisa. You can be rejected today, but kune blessing yakamira kukutora kuti iende newe somewhere. Jona wakaendeswa nefish, vanhu vamboita bhoti. Vanhu vanogona kudzinga muzvinhu zvavo, but nekuda kwekuti Mwari achiri kukuona, unoenda kwaunofanirwa kuenda, unosvika kwaunofanirwa kusvika. Tine mabhoti atakaburiswa isusu. Tafoira chikoro vamwe vakafunda navo vaitiwo hakuna kwauchaenda. Vakazosangana nendaendo dangu. Aizvi. Mwari anoita zvekushamisa. Timu raita unonga unoenda pari paunozosangana kuda wakuru enda uya. Tine tunohore tunotimedza kana taapasa. Wasati Mwari akakukomborera zvifiti. Vanofanira kunyepa. I remember 2014, pale panenda muNairobi 2014. Saka kusiti vanoparidza vanhu vanobuya vachimira saka kune umwe anoshanda kuCivil Aviation Airport. Aiuya achimira achiti pamaridza. Ndiyani akatoona ndichitoenda kuKenya ndichitobvunza bhegi. Akafara, mufundisi wangu unoti chidini. Ndobva azondibvunza kuti uri kupfekedzana. Ndaita ndamisiri kwenu. Wasakuvana kusaiza so. Kupfekedzana ndadini kupenyawo. Wasapane kuvanhu vanozoti hauendi. Ngozi vakaburitsa muvhoti nezvavanotarisira so. Crusade yakanowana Jona was a powerful crusade. Guta rese rikatendeuka natsano vakadzimba mvhoti nevamwe varume. Kune vanhu vari kurijecta asi vanoita mabasa makuru Samuel. Iye chonzo vakara nezvakoro.
chakamupa kuenda kwaakaenda angaavengwa nevakoma, angaajekwa, angaraswa. Pavakateera vakasvika ashefu, usatarise munhu pasi. There is God, the God of Ishmael. Uriwe Isaac, uriwe Abraham, but usatarise Ishmael pasi. Hopa anebaba kwenu, but mugwenga mahali ane mwari wake. Ukakuda muri rejected kufemiri kwa unova. Nokuti nyaka Ishmael akamubereka wopabarika, asi akasarudza. Mwana haasarudze mubereki. Unomuberekwa ikoko. Because dai vana vaisarudza. Dai vamusina vana. Because imagine mwana achifika kuti mwana weidzodzo. Vana vachikutarisa vachidiscuss sasa. Wanzo kuenda panyimodzi. Paita mwana wana. Dai vamwana vasina vana. Dai vana vaisarudza mubereki. Dai zvogona utesi. Dai kumadhara ikoko vasina vana. Unobereka nowakuru. Ishmael haasi muprogramu yachogara chitaura the God of Abraham, Isaac. Yeah. He is also the God of Ishmael. Pasingatarisirwe vanhu vakabvuva pamba panga paine pfuma paine mari akaenda mugwenga. Mwari vakati also make him. He can do the same with your life. He can also make you into a nation. I will make you into a nation. Why are we why? Because blessing I imagine or not blessing even Ishmael, ask what I change your papa. But animal mwana abereko barika mumbabule noise. Baba wanuma victims abasiro bakaita mosho zacho. Abasiro. But vanhu vakabereko ma systems anonetsa. But kuna mwana motonga ikura. The God of Ishmael. Aisi mosha yake mkoma na Ishmael ana mosha. Kutabereko babarika ana mosha. Atobereko mwana. Namo yakamukomberedza isi yake ndeyekuberekwa mairi. Saka Mwari vanotonga nekururama. Vataiwa iwewe Sara naHaga kuretsana ndekwenyu but chaberekwa naAbhurahamu I will also make you into a nation. Nanzi akaiswa pasi pegwenzi. Mwari vakamunzwa ari pasi pegwenzi. Kune vanhu vanotsikirira vanhu nekuvhara vanhu. Tine vanhu vari gifted vane zvipo zvokuti vanhu vakakuona they feel jealous to an extent yekuti vanokuisa kubhedhera kuti havadi kutooneka vari kutozikana. But Mwari akati ndanzwa kuchema. Saka ndakazode namwe munhu nhasi kuti chemera Mwari wako. Usachemera vanhu, chemera Mwari wacho aone zvekuita newe. Usachema baba Abraham achidzingireyi iti Mwari wangu ndirangarirei. Nyamwe kwaAbhurahamu ndakabva but mamuri ndirimo. Nyamwe ndakabviswa pabasa but munyasha dzenyu ndichirimo. Nekubasa kwandaishanda muindastry vakatidzinga zverafarafuso. Nhasi tinotenda kuti vakagona kwakatidzinga. Mwezi vakatandidzinga nokundasangana naJesu. Ndakazodzokera ikoko ndati afita kamari matatu. Ndakazodzokera ndakunofitisawo mataikoti yangu. Ndaifita dzerangu ndiri ikoko. Ndamwa Jesu ndakaendesa yangu kunofitisawo ikoko. Zvino wangu ndaifita nawo initsiko ndeyakupera. Ishmael akadzingwa vanhu. Asi Mwari vakati I will also make you into a nation. Pamusoro pekutenda kwawakaita kuti Mwari vanototi I know the plans I have for you. Ndine mfungo wakanaka pamusoro peupenyu hwako. Vanhu vanogona kufungira zvakaipa, nyika inogona kusakugamuchira, society inogona kusakugamuchira, but there is the God of Ishmael. Anotarisa vana vari rejected, anotarisa vanhu vari kudzingwa vasiri kugamuchirwa.
ariko mwari weshirika zinenderera mwari wao, ariko mwari ari ready to make you into a nation. Wakachimba kuna mwari akabatwa. Problem yetu tunogona kusatani sino focus kwa kuchimbira kuvanhu. Dai ndingandiona dai mwari andiona, nokuti mwari akakuona anokoza vanhu kuva nehanya noupenyu hwako. Mwari akakuona mwoyo yemadzimambo iri maoko aJehovha. Pasi pegwenga peshango pegwenzi para hakuna munhu achamuona, asi kuna mwari anonzwa. Ufunge ukacheka kuna mwari, situation yako anoiziva, hausina wakaronga zvinhu zvaiwa, wakangobereka uya just a victim. Iwe pana akasaudza kubereka wamuzimbabwe, aiwa tamuika natamunhu nezakashomekaikirarira tawe saka ranozoti hamuna kusaudza chema ivandiri. There is God in heaven anotarisa vanhu vakarichitwa, oti ava ndinogona kuvasimudzawo futa. Kuno kuIsaac achibudirira haana kuziva kuti ukuofuti Ishmaeri arikuita sei, arikubudirira nokuti avanozviti tiri vepamba, tiri vana vaAbhurahamu chaivo tiri vepamba, asi vati nevasiri vepamba vane nyasha dzaMwari mumwe chete. Mwari anokomborera vepamba, anokomborera futi vepanzi. Mwari anoropafadza vari pamba paAbhurahamu, anoropafadza futi vari mugwenga. He became so successful in a desert place. Till today, blessing the roots of the Ishmael and Roma Arab. Ichiri mutsime. Tsime ravanhu chakuda mvura this time, oil. And the oil controls the world. Mu desert place mauraramo yavo Arab. Kusati wananiro last week. It's a desert place. Chikafu chiriko. Matowns akavakwa road. Economy yavo unoshinga kuti vana economy yavo inobva papi vari mu desert place. The God of Ishmael. Ende Mwari kana ataura shoko rake rinogara nekusingaperi. Amen. Kana zvikanzi zvaita sei, kana akataura shoko rake pamusoro peupenyu hwako rinogara nekusingaperi. Amen. Pamba pavakabva vaipada. Ndanaka angasada kugara pamba pemunhu ane mari dzake nezvinhu zvake uri mwana wepo. Vaipada nosvika pavaitobva pamba paAbhurahamu vakabva vachichema. Asi nyangwe vakachema, Mwari haana kuvadzorera pamba paAbhurahamu. Mwari akavapawo kubudirira vasiri pamba paAbhurahamu. Saka even une pfungwa kuti asi dai ndiri pakati dai kwati dai Mwari vaneni pandiri pano, nokuti pauripa paMwari akakuwanira nyasha uku vachiita zvavanoita vachibudirira vachabvawo kuno kufuti kuti kuno una Mwari wako anokupawo kubudirira. Usina kuenda kunovachekerana kuchema kwavari, ngavanonzwawo kuti Mwari wako akurangarira. The God of Ishmael. Vekudzingwa baba varijesa. Mwari akatarisa akaona kuti vari mugwenga vasina chekudya vanoda kupota vachivhurirwa tsime, source yelife. Mwari ngaakupe wako mukoto, ngaakupe yako blessing yekuti kana vakafunda vakagonicheta ngaunze ndofuna chakasimuka. Mwari ngaakupe area yekubudirira kwako inoshamisa. Anonzilia anga asiri kudiwa naJacob, asi ndiye akatanga kurorwa naJacob. Jacob aida Rachel, nokuti Rachel zvinonzi ndiye anga akanaka vachikombeya naLea. Pese panokombewa vanhu vati chinoita bheta. Don't change your competition. When I'm a competition, but I'm better. But by revelation, you can make things work. Amen. Wow. Don't see the money of Zachary, Paya, Jesus, I have to not come and get that dream food, and get a all night prayer, and dream food, and get a dream food. Better put my pan. Don't volunteer Mutamir Peru, Jesus of Medico. Who come from competition, one on track. Jesus, you have the name of Shaunan. Leah, I see I will be one.
But baba vake Labani zvanzi wava usiku Jacob hakuti ndipei mudzimai wangu vakabva vaisara yamba imo asi uriyo. Because it was during the night. Usiku haushande beauty. Unoshanda kuti uipwe. Zvandozonekwa museni kuti haaziriye pazvatopera. Ikonomi yaitarina kudai notavi yaananiye kusimuka. Kana kune chiedza kunosimuka vakakwana vakati nakei, but kana kuine rima watanga watanga. Wabatite zvanaka vamwari kunabisa. Zvikanaka zvinozokera paripropa yekuti unotsvaka certificate rako wopinda basa. Apa kana usina kunaka certificate or that certificate zviri munguva iri mari anoita mari yake. Unoziva situation yakiri ndoiva yekuti ananiya vamwe vakadzima so havana nechikoro. Chaanoenda chete kuenda pakopa kabhana odeclare kuti nhasi rating pa 600. Vakafunda vakaita economics maminister of finance vanotambiswa nhova nemunhu ari pakopa kabhana ati nhasi yava 5. Vanochikurudzana vasina kufunda. Takumana vakomana vakuidza rechipanda anani havasi maminista vakomana nemavhesita riyamba vana mutana anogona kutorana nyika. Asi hazvirambe zvakadaro. Take advantage of the time. Wozi unozoyedza wozoonekwa wazausinei. The God of Ishmael ndakavaita encounter nini, ndakasangana naye the God of Ishmael. Pane patakadawo kuti uzakada kuita mufundisi mastructures aripo on the ground. Kwataipinda zvati tipei 5 levels baba tazoti kuti mune koli muda kushumira tipei 5 levels ndikati hapana zvatsingaimbomirana. Iye mwana achiti nguve shoko wari ndakazoti achingorowa zvakadaro kurodhiko darova kurodhiko ndazoweva Doma uya atazita takabva nekuroti. There is the God of Ishmael. Hallelujah. Zvekuti vanhu havana basa newe vakurejekta haisi naye. Mwari akaita basa newe une kure kwaunoenda. Unoenda kutsimira unovhurirwa remvura nekuti vanoshama izwa vana vaAbhurahama time yaakadetsana Isaac nevafiristiya achifutsirwa matsime. Vaifusira matsime uye vana vaAbhurahama pavaifukura matsime avo wavo Ishmael haafushirike nokuti haaoneke naturally. Anangozwa kuti matsime kwana Ishmael akavharwa, ndakazoti vana vaAbhurahama paaivhura matsime avo wavo vafiristiya vauya vachivhara. Chinovhurwa nemunhu chinovharwa nemunhu, chinovhurwa naMwari hakuna munhu anovhara. There is the God of Ishmael. Usazitarisire pasi. Wakaibaka kwaataka haasi maenemi zavo kunetsi. Ndiwo unozvitarisira pasi. Vanhu vakakumaka usavajoine, usazvimaki. Bible rinonodzidzisa vanhu kuzvida pamwe usati vaitwa nekutsanangurira. Rinotida mumwe wako sekuzvida kwako. Tinoti chipo kuzvida neBhayibheri. Why? Because kutone mweya wokuzvimaka. I'll give an example. It's my brother Takaita. Pamba pedu paita yaiti sideboard vakichemiti tara. Inenge maglass, mauta glass nechishi. Mwana wepo kwaonekwa wakabata glass. Kana kapetaka. Waioma. Waiudzwa kuti zvinokosha ndezvani vaenzi. Waiva nemweya kuti kana isusu tiwari zvezvino hatinana nebasa isi. Zvinotoda munhu anenge ashanya. Spirit yekuremekedza vauya kudarika varipo. Mweya wokukudza vamwe uchizvidzikisira. Ndichitauro chekuti nana baba kuti ndichitaure pamba pake ukatoona kutozondishandisa pauya vaenzi. Kana aripo kungogeza nokutodai. Ko havakoshe kavaidzi vazvo. Ndaitiitsika bandaikazona kuti mweya unoataka upenyu hwako. Generation yangu inini. Yekuti mutatu tikasatsa
sadza nenyama. Munogeza maoko muombera maoko mutanga kudya. Kana mada kunomba nyama muombera futi. Nyama yanga ine respect yakanyanya. Yaimomberwa paineka. Ukati unosina kuombera kuwamba inoshekera kuti angononga. Shikana mzona kuti mweya haisi respect mweya. Zvinenge hazvibvumirwe kutanga nenyama. Systems why my sequence ada kubrekwa. Kuchishika kubaso kugeza maoko kutanga nengoinonga. Kuigera, moigera nyama. Tine zvinhu zvatakakoshesa tikapa value. Kuti zvinoremereka kusvika ipapo. Aiwa, ndisi takava nepfungwa iyo. Mazuva takatanga kuenda kunenge zvikwira ndege. Tinova smart, kusukota ikudii. Ndazvishakusiwa kuti mwana mapushi ndege. Definitely hazvibvumirwe. Kamba ndaikokosha kuti kuti wamurajaira hazvichakosha. The God of Ishmael, He can still bless you. Shoko raMwari rinogara nekusika penyu. Ukaritenda muupenyu hwako unotomanifesta. Asi nekuti wakarejektwa nani havadi kukuona vakakudzinga pawaifudza kuti unofanira kubudirira kwako. Kubudirira kwako kuri muna Mwari. Panefudza kuti ndo pane kurarama kwangu ndo pandakadzingwa. Ndikatozidiscover kuti kurarama kwangu kuri muna Mwari wacho. Ende muna Mwari hamuna bhodhoro mune tsime. Taimako kwataingopiwa mvura mubhodhoro. Patakaya paJehovha taane matsime enyasha. The God of Ishmael. Pamazvino kuti mwana waAbhurahama waIsaka waJacob vanogumira ipapo. Because in mystery, yekuti Mwari vakatozoudza Abrahama wacho muzeyo kuti I also make him into a nation. Saka ndakuudza iwewe secret yelife yako, God can still make you. Kana vanhu vakataura vanotaura, God can still make you a great person. Anokusimudza Mwari. Zvokuti ndofunga ana Isaac pavakasara kumba vakazonzwa kuti kune munhu abudirira kumberi vaiti mumwe munhu wasingazodhi Ishmael. Varume vakanyudza Jona ndofunga vakatofamba vachiudzana kuti pasateerera unonyura vakwetsa mwanyura haana kunyura ari kuenda. Jona haana kunyura akakuchita transport. Usati vanhu vakakurejekta vakakuvenga vakakujanira vanofunga kuti hapana zvichaita. Gamba wachinja mafambiro nelevu dzimwe nyasha. Vakatoshivatudza vanhu vafu tashishi kwavasvika. Tatinamutsa nobhoti vanyura. Unonyura mazuva muupenyu hwauma. Haana kunyura aenda. Kungoti mwaranidza anotamba kuseri. Mwari ngaatambe zvinhu zviri kuseri kweupenyu hwako. Mwari ngaaite zvinhu zvakune vanhu vakushama zvakazivamisa sei. Tinomuziva usina kufunda wazvisvika apa sei. Anakuita vaidza vana kufunda pazvavakuita muguta rino zvabvapo. Zvanzai waifamba naJesu. Nekufamba naJesu inoshamisa. Une zvimwe zvautaitiswa naMwari. Zvokuti nevakafunda newe vachashama kuti wazvigona sei. Kuti the God of Ishmael. Uda kutaure pauri papa kuti Mwari waIshmael. He can make you into a nation. Nekuita manguru wani. Nyika isikade kukudza, but kana kuropafadza havana choice. Mwari ndanga mastreet preaching imomo. Vakazoti vada kundimaketa iyo Mwari kwete inini. Maslots ekumaredio tikamaparidza. KuTV ndowadanzayo. Mane nguva muchiparidza mustreet toda program inonzi Living Legends mwezi weSaturday. About 2 months ago, I was on TV for Living Legends. Nezera rangu nditori legend mukabona. Sunday ndoyo mangwana, une interview yangu yakaenda chibva kuIsrael. Takatoita pre-record ndikuda kupepa remangwana. Shasha dzakatokunda dziri chiverenga inini. Mwari waishona zvanoita. Ticha akanditita grade 4 akambotaura navo. Mabereko ayo kwarizitei.
Vanzi vanatsana kutenga mudzi kune nantinopenda. Rimaregarega. Ticha yena nhasi achiri ticha grade 4 ikamu ticha nation. Nation yake kwa grade 4 yake. Diana was the God of Ishmael. Chinonzinyasha usachiteerere. Vanhu vakuita right off. He can make you. Vaikupa mabhodhoro ngavashandiswe wane tsime. Vaikupa shoma ngavashandiswe wane zhinji. Vaikurojesa ngavashandisike wane yako imba. Mwari waIshmaeri hakupe bhodhoro, anokupa tsime. Ziripo nyasha bhururu dzinoshamisa zvekudaro. From a bottle of water to a well of water. Kubva pashoma kuenda pazhinji. Mwari waIshmaeri haakusiyi uri palevhu yemabhodhoro. Ngaakupe tsime rako. Zvevanhu zvidiki zvaMwari zvikuru. Saka kwawakadzikwa vakati hatina basa neyo panapa wakuenda hauna mukana pano, no problem. There is God in heaven. Ziva Mwari wokutemera. I will finish with this statement. Kuna amai vakadzichengetera mwana muningi namunini wavo washaika. Ndokubva vatanga kuita rafu mwana muningi vana vavo ndokubva muchamuka muchiita duty kusende korobha kwanze muchaira muchaita. Tinavo iwo. Kune taiti vabereki vakadaro. Ichinge rafu musikana uya achizvinamatira Mwari waIshmaeri wamuparidza. Aimuka na 5 otanga muchaira chivanze achidii. So kuma 5 iko kuna driver wegonyesa inotora rori yake. Kuti achikuda kunze vanomuka kuma 5 vanomukira rumwe magonyesi. Angasati aona. Zvikaonana kuma 5 iko. Zvikachata. Vana vamai ava vakafutsvaka. Komunhu apa aimuka kuma 5. Kuma 5 kune nyasha dziripo. Kuna Mwari anokumbira kuma 5 sensei. Imba munuka kuma 8 vamwe vanopinda vakomborerwa. But yaita kunge hafu. Kudzingwa baba paAbrahama. And God will make you into a nation. Achiriko Mwari iyeyo, ende anozvigona, ende ndozvaanodada nazvo paunyanzvi hwake. Kutora ndombe muguruva, achirisa pazvigaro namachinda. Nokuda kusimuka kunamasi. I want us to pray. The God of Ishmael locate me. Mwari ndaakuchema pamuri. Ndakadzingwa ndikavengwa nehama. Nyangwe ndipabasa vakandidzinga zvandaironga nekubata zvese vakanditorera. Vachisandaziva muriko Mwari unotonga nekururama. Hamundisiye takadaro. Ndibvisei palevo yemabhodhoro mundipowo tsime rangu. Ndibvisei palevo rekurodya mundipowo nesitendi yangu. Ndibvisei palevo rekurodya mundipowo pangu pekugara. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. The God of Ishmael. The God of Ishmael. Vakamurangarira bavari mugwenga. Vakazarura meso aka. Vakaona tsime remvura. Ndanamata baba elevation kusimudziwa kubva pamabhodhoro kuenda pamatsime, kubva pakurocha kuenda pakuvaka dzimba, kubva pakukumira transport kuva neyekumota yekufamba nayo. Muriko Mwari ende munozvigona. The God of Ishmael. The God of Ishmael. Remember me, O Lord. The God of Ishmael. Remember me, O Lord. Ndakaberekwa babarika. Ndirilichenzi Mwari. Andinenge kufunda. Asi chandinoziva unosimudza marombe mukuru wavo. Chiratidzei Mwari muupenyu hwangu. The God of Ishmael. Remember me, Lord. The God of Ishmael. Remember me, Lord. The God of Ishmael. Remember me, Lord. Vana vekuramba, vana vekusemwa, vana vekutukwa,
Thank you, Father. That God of Israel, remember me, oh Lord, in the mighty name of Jesus. Amen. Amen.